mangwana men 2 kg mangwana mukadzi ari right anotaka tumwa kunze ndotimira ndiye ari right tendeka munorora mechipo ine munorora mechipo munogara kwa mechipo mesele shamwa ode naswere dasiko anatambira okuseko kumabasa ndambira bebe kumasere tugodiko tatozvijaira kandi munosingoti yewe amuitambire yewe zvakakonhasisa chinja chi koyo unotadza ndomatambira kuti tichambire munhu akaneka saka munoti ndiite zvokuti ndojamba here ndosimuka ndojamba kuti titambire bhegi renyara murubva naro basa saka ndokuchingamidza munhu tiende munesa mabuda pano makusina munondikuchingamidza runenge rudzwaiko kana musinotambirwa bhegi chingotamuneko mubhegi macho mamuri kuramba naro imo zvambodini asi kuramba nebhegi ingati kuti titambire karokochida izvo saka ndodini ndojamba here kuti mukutambira bhegi iwe irimbori neko bhegi tiri kubasa mwari unonesa kuonza kuti vanotambirwa nevakadzi wavo zviri right zvisingaiti chii chinonzi kutambirwa zviri right chitiudzai izvo zvandimukuramba naro bhegi ndichingopinda padhoa kungopinda padhoa apa dai umwe munhu soka ndatambirwa nemvura yekutogeza pimbu kana tea but time dzangu dzokuti always woka ndinga ndisvika panapa unodziziva munopedza basa na5 mafana svika panapa na5 izvezvi 6 o'clock zvegositiva sei mvura yemandatoisa ndatotikana vagezi kusvikira kuisira munhu anononokuya kumba chidzisei mega zvinyowani zvokuita sei mutimambekemutiinuka basa painifa 30 minutes kufamba kubva basa kwenyu manga muri kuti iwe sinzi tichirona vanapa wakambodzisa mvura udzise mvura kuti ndabvawo kubasa 1 day zvaro ndabva kubasa wakadzisa mvura kuti ndigezo ndabva kubasa dai izvi ndikutomira kutomira wautondimira ndidzise mvura ndogeza mvura zvine basa reko zvokudzisa mvura ndimuri mudogeza miri wenyu basa yavo here ndakandibika ndichitsvaira muno mumba muno sandondio basa icho plus ndine vana vanenge vachida kuchengetwa vachida kubikirwa vachida kutotekeofu vabva kuchikoro munoti munofungwa kuti ibasa shoma iroro anyway savani wabika kundadabika nguva yaenda ndichimirira muriwo mauya nawo here muriwo ani unozviona manje ndozviona manje ndowana kupi muriwo mari yenyu hamudinayo iwe mufrichi hamuna muriwo amutandira nechicken isu todya chicken ndenda kusendera message muri kubasa kuti muye nebeef kana poko saka zvirikumisa baba saka na poko isiripo apa auji chicken kubva musi wawanosvika musi wadasi ndiani kana beef chacho isiripo auji 4 weeks tichingodya chicken tikasasvika tatone machicken pox kumeso iyi saka hausi muri wechicken ndisiye zvangu ndakusendera message chimboyeunai ndobika chii pasina muriwo level ndakakudza kuti ndipe mari muno ndakudza kuti ndipe mari munochega muriwo ndoda munokoya nechicken kana kuda ndo yakachipa here mheno level yauri kudaiwo kuti urarame nayoka inambo kuyempereka handiikwanisewo but ndo zvinoitida mhuri yenyu aiwa asi todya 2 months every day tidya chicken kuti chitenge tita netawo ndoya ndiri kuafoda beans hadzo beans dzekuti tikwatisa idu beans hambudi chicken kana imi muchifara chicken azo kuti munhu anofarira chicken no unozoti chiyere unoona kuti andimboziva hangu kuti ndokutsanangura sei but zvinhu zvakuita iwoka kutona mwari kunzewo kwaniti vasiri kutoidya chicken yacho yauri kuchemera iyo but isikaneta nayo ndakakudza kuti ndipe mari nditenge ndega grocery hamudi munoenda kutenga grocery mega motenga zvamunodai mimi zvandoda nevana inini zvazoda nevana inini handikwanisa kuzvidya pamuzvitengera mega grocery chakaita kuti ndisakupa mari yegrocery handidhere ndakakupa mari yegrocery kuti unotenga grocery wakuya nehembe musoro yegrocery makapesera kutengera ndakataura here kuti hembe makachepedza tengera hembe rini totopfekei izwa problem ndikakupa chinhu kuti enda unotenga grocery handitika kuti enda unotenga rice nechimwe chinhu aruye rice rega unoona nemapepa 74 ndozvine zvisimo mumba ndozvinenge kana munhu afambira kunotenga mukadzi isusu vakadzi sinoziva kuti mumba muri kudei izvezvi muri kubva kubasa izvezvi kuma5 ndaswera pano pamba kana chanda zvacho handina wati ndibva kupi unobva kubasa asi ari kuziva zvisiri mumba nezvinodiwa ndiani asiri ari kuziva zvinodiwa mumba ndiani ndimi here unosvika kubasa kana kuti ndindoswera pamba iwo handikupi mari kuti vanhu kupa kadhi kuti enda unotenga nini reason endokupane zvaika unotenga zvinhu zvisina musoro ndozvinenge zvichidiwa mumba zvinodiwa mumba zvechi ndizvo zvandendatenga izvo zvino zvine chidiwa mumba mukatondatenga raisi kunoti imba muri kudiwa raisi mukatondatenga shuga kunoti imba muri kudiwa shuga zvimwe zvacho zvinonetsa mani handitombori aiwa kana izvozvakaita isi zviona unganimbotaura jasi general chacho mukadzi chacho akakwana anditi
tomboti mukadzi wakakwana iwewe pauri paunoti mukadzi wakakwana ungadai here usina kundigadzirewo kana kuti womuota ndisvike nechigeza before sandagara sonye udonyatsoedza kuti imimi ndizvo zvinosvika pana pa 5:30 dzakwana ndadzisa iripi yapora irimodelemunotasa kubathroom yapora inotosa yakangomira 30 minutes mvura ndadzisa nekudhura kunoita zvinhu ikoko kana ari magetsi anenge achidhura mopedza mati ndiri kushandisa magetsi akawanda ona ndomboshaya kuti seiko mwana wakaita hawo malaki ekuti anorora vanhu vanokwanisa kunzwisana kwanasisa naye seshamwari yangu ninga ndakaenda nayo kumba kwayo timbomira nekutaura ndakaenda neshamwari yangu kumba kwake anditi dhereakavashamwari takapinda shamwari ndivobasa tikauya tikagara panapa iwe hauna kana chavakatiitira kana tii hayo kuti mvura imboira shuga yanga iri mumira ndichibva pana ndienda nayo kusaidi kumba kwakewo takasvika ukazonuka akatitambira zvika anomuunzi unzibika akasimuka akatibikira ndakanyara zvokuti mumba mavo zvinenge zvirimo shamwari mumba mavo mune ndakatombogaya kuti ndakatombofunga kuti ndirambe ka ndirambe iwonasokuti musiyaka hauna kuzviitira inini wakatoitira kuti unhu hwako wakauraidza friend izvozvo zvokuti munotoda kufananidza zvinoitwa kumba kweshamwari yenyu muda kuzvisamba muno ndozvipandiri neproblem napo iwoonaka kana vari ngawaite zveko kana taapanapo toita zvepanapa ini ndotomboona kuti urizvondichere uri munhu mukuru but handikuise palevel rema2k because ma2k kwatotasa umwe wacho kaere vatori neunhu wakuzvifananidza nekuba kweshamwari yenyu shamwari yenyu inoti ikabva kupiwa pay inopa mukadzi wake mukadzi wake ndiye anoona zvokuita ndaitaura nawo maichipo musura maichipo vakati baba chipo anouya nepay yawo vopa maichipo kuti maichipo mari iyi mukadzi saka imimi sei muchiti munouya nekashuga nhasi mangwana muya ne2kg mangwana mukadzi ari right anoti akatumwa kunze ndotimira ndiye ari right tendeka munorora maichipo munogara kwamaichipo mese neshamwari zvazvinoita manjika ndakuzoti mukadzi anoteerera akanzi mari unotenga nyama handiti anonotenga nyama ini madhezi aya andakakurora inini ndakakupa inga ndaikupa wani ndakazongochinja kuti no handishakwanisa kune wamuri kupa chete mari iyoyo mari iyoyo hazvingamboita kuti muri kurega kuti mari ndakuda kwokuti unofoti dai anga aripo munhu yeye unofoti dai anga aripo munhu yeye ndingadai ndiswere chinesa neoni nekuti iwe unoda kudzidziswa nemurume wako kuti ita kudai dai muchitipa mari muchitenga zvinhu zvinodiwa mumba maiona zvichipedza mwedzi muno maiona zvichipedza mwedzi asi minyaya iri panapa ndizivi hangu inini hangu handidi zvokuti ndizotisvisa kusiriko handikunyeperi hauna kurongeka zvako chose imi makarongeka mapedza mobika chicken yenya munoya nayo iwe unofunga ndakaroora kungotosenge munhu asina mukadzi mumba ndizvozvo endai munyorongedza pege renyu mudzoke mudzise mvura yokugeza mubiki iwe usataura neni futi neni musataura togaya kutombororo mukadzi rora zvinani kuroro mukadzi tonawi tondijairira pamusha panapa manje hapana anoya pano panoti ini pano tozvada kuona izvozvozvo